kuti mazano usiku saka usikuifari that's disha chikubata aiwa vanaona varidza masidi saka nini handauzombofora zvebhora saparidzwa masidi nepana pana vamwe vanenge vachingoikina vesimdanso wa vandoridza zvinonaki handina mukoma watu uchienda kwalovheus afana hobho mazano ari kungoimba batu yagone saka bhiri chitauri chiri kufaya here muzimbabwe mbichana ukoti mbichana seone dhora aona asi maranzi rakabata maranzi munaida unozoita zako aida kukutsara bhebhi rako rega kapika panamba 4 kapa apo kapa namba 4 kapa akeka tikakaenda kurutsi vakandifona vati ndakurutsi mazuvaunokatera ukafonera zvine zvadzandane mari transport kufoni wana funda vatinondinongera kafona ukwira chibhazi chepapo handi pane zvimabhazi ndizive kuti zvinoenda ikoko zvinoenda ndichambotsvetera vakomana akatsvetera saka gore rino wakakanga ndakapedza last year wapedzera last year munani nikokutopa tonenguva wakanga chekubicho chekuchitumbisa asi mfeso wako ati hanzi unomuitira utsinye iwewe hanzi iwe unonobhadhara akabhadhara iye asina chitauni unongotenga chikafu chetu ungoziva ugari kuchitauni unongozati wakutoblasta chikafu kandendatoupedza kanhiki nezvi zvacho zvikorero zvokunonikikiri bhozi kutenga chikafu nokochida munhu ndoita munhu yekutamba yekuti hanzidoswera chinhikirikiri saka usada kumbobhadhara here muupenyu wako isi bhadhara handisati wada kunyepa bhiri akudhara vanhu vaizviita vaizviita kunonzi kwatsika kwamunomboenda ende kumafamba uchitengonikiki kokumajube kumagoshto kwatsika yapapesera kuenda ringa pane nguva but wakambobhadhara wambobhadhara ndaita zvona ndichiriwo mupfana usi kupinda chaiko chaiko kwandaiziva panguva kuti takatongorohwo mari kuti ndiri vapfana chikonikikii but wakabhadhara kahwani chete but wakakanga hapana chandakanga hapana chakara chakaitika ukoti hapana chakaitika haturi haitu minutes ako wakamboripo maminutes but aitoona kuti munhu wekudzidzira ve zvaa zviri zvokudzidzira basi ndezvarini izvo tichangopedza chikoro kati tichangotanga kuziva kazvemhandara tichingonzodzi izvi zvinonikikini saka pane madhara wedu aitofambawo nesu ndiaitisvitsa ikoko wakura wamadhara mazuva saka izvinezvi kachibatikidza unoshora wakangani chekupi kana chekuchaitauni chekutungisa ndechangu nechitochitengera kazvindaanditaura kuti pamubhedha unoshoka wakangani kakawanda ndakatoita usiku hwese usiku hwese unopinda kangani ndakapinda kanenge ka3 lazima kusenacho 4 saka bhonzo rako rakachasimba saka ndepi style yaunofarira iye kumberi kuti unongori pamusoro kuti imwe zvimwe zvinozodzidzira makugarisana mesi kuti zvinonzwai asi yekumberi iyo ndeyekutanga kuti unonga uri pamusoro yari pasi
kuti akazopa zvinozi masitaira zvinozotadza kunzwisisa. Saka ndo yaunonyatso ndinogona kuita ndakasimba. Kuite imwe mune makutozonge makutogara mesi makutongodzudza anoti zvinoitwa so kutozokabira ndiyandinoda asi yepadunhu muzvezvi unenge uri pamusoro zvinofadza. aiwa izvozvo. Saka otherwise manje January vanhu vakuchema January disease wakagera choya chelast year kana kuti uchiri nacho choya chelast year. Hanzi kana uchipinda munew year unofanira kugera choya chesosiya. ndisati zvakuda zvinhu zvandowanzoita nekuti unenge wane mukadzi ndokuti uzobata nzvimbo idzi kutoti kana uchirumbogara wega hapana nidi yekungozvinikirikina. Saka uchiri nacho choya chako chelast year. zatiziva kuti zvinobvirikina zvinhu zvezvo kungotiwo kana une wako uchitawo muchionana kutoti uye kungozvigadzirisa wega uchidi chaunenge uchinikirikina pana. Nditi ka iri bobi awaita bombe so akahwa chichakaiti zvemogo semogo dzakawanda dzemogo dzevanhu pane dzimwe dzacho dzinokwadzisa mani dzine vamwe vanhu varimo. aiwa dzana weda runesa widzo wekaratu. Saka anokwadza ungatye munhu ama dzidziswe panini sadzise pavheranda panoonekwa amazi kudzisa pavheranda kudzisa pahwindo Plus padzinoonekwa pepe hanhu havapinda havana kudzidza kapana munhu anenge achimudza anenge achiti vanhu vari kutaura apoziva kuti handito wakatoda notraine ndo rakatoipa vatonosara rakatikwadzisa tosara tikakwara Ndiko munhu wacho ndiguduza. aiwa kura nebasa aya ndo anotikwadzisa mukabvisa totanga kushuta mamwe manyowa wachishuta mamwe manyowana nepawa kuti tizoregedza kusaya manje amakuseni makufuta makuseni kubonomuka satambobhema etokuroka usati wabhema indakaniwa tobonomuka uchibva nekuku kumba kwenyu kuri kuku aiwa ndandine boys pamsawa kamsawo katinovengerwa ndizvozvo ikauka kanovengerwa vanhu handizvo musawo usingadiwe nzwakoma nepakamsawa musawo usingadiwe aiwa musawo akamakwa zvokuti wanje uchangofunga wakangomugemuka wagoderera handitika kuza vanhu vataura nezvemusawo vati one day vachizvire kutaura kwavari kuita havasi kuda musawo vazida kuti gari pamvuri aiwa musawo wacho ndo wavasatodi nawo kuti vanhu vachona vakatonoti vanhu vachona hapana zvavanokwanisa kuvaita
vagone saka musawo manje ndo vavangatoita musawo ndongatosara wakadasi ndowakudiwa manje kuti donetswe pasi shedi yobva yaparara pana chagara pamvuri kuti musawo uripo pamvuri ka vanhu vaugara mukati kaka tichitaura nyaya tikagara pamvuri umwe nemumwe achitaura zvaanoziya umwe nemumwe achitaura zvaanoziya tichionesana tiri pamvuri indoziva kuti munhu kana achibuda muyadhi make motikari inenge yakanyara redhiyo yacho inodzimwa neki aiwa patinotsora togona kubvisa vhonu ai inogara yakabaka vhonu ndo yaanga nanzvadzi yako Dhingo hapana munisese Dhingo unomboitawo munhu kwayo pane vanhu vakuru ndiri munhu kwayo madonange ndiri munhu kwayo piwa akamari chekuseri nakula vakutendo graft but havangamboshaya 5 rand mabasa avo ndekuzviitira manje after vakuuya manje akawanda aiwa maoko vasisa maoko indigenization farming they want to say this very empowered empowered people Marvin, you're empowered nemumwe self-employed yavamgabi barman uyo barman self-empowered barman kuhwangu vakamupindere zviri vamutaura asi tonzwa vanhu vapedzisira nonyanyikanga nombotora zvikate munzaka blazi iyeyo vanhu nhasi vanga vachikotaura kuti vakapedzisira kuirivi last year but one urasaukakurwa napiri pano iri ndoi muna okutoba handizvozvo ndomamadhirakewo last year but one kwenda handina tiktik handina rute rwakawandisa matema shoma handiri werwerwerwerwerwe stilling aiwa hausi serious unopedza kukanga last year but one exactly 2012 but mabhebha anenge achitondidhonza uchabata uchamutambura nepakati kuti vanhu vanozofunga kuti pamwe kushaya kwakushaya kuti zimbabwe akushaya tudhonzwa nezviturambo kuti zimbabwe mabhebha achona akawandisa kuti anenge atorindo anenge atori achitonzwa rute rakawanda kuona mabhebha acho ndo anenge atori pahiti achiita makwikwi mabhebha ndo anenge ari pahiti isusu manje tisiri pahiti hai nezvekukanga ndakatombomira wambomira pedzisa last year yabiased so why are you saying I'm biased vaberekere zvakaona vaberekere vari kuti hanzi last year vari kubhaidza false information. That's false information. So why are you saying I'm biased? Madman. King of Funan. I don't think the show that happened last year. I'm Kuda. Singava kapezela lini nezulu. Nama hours. I'm Kuda. I'm Skula visa. I did
ndiwangonyatsotaura fefe kuti anzi vakadzi ndo vari pahiti kuona exactly but imimandimandi kuramba pakutizo mabhebha acho anenge achitokudai nemuchada futi saka zvazavaregerere exactly hamuregereri deongo kaita seiwo kuti unotaura kuti exactly havaregereri ndandi pamunhu havaregereri shuta naani vanoshuta saka kuti ndiri king of punani nini indarasa kuti davi ina ndombolava zvese izvozvo nani punani king talking ndapedzera last year zvizvo true but if you want to get it today you can get it kana newo if you want to get it today you can get it today I can't why today I can't why chichinokutadzisa dollars madollars ekuti unosvika uchisipanga kawo pane vanhu unosvika wakabata kanonzi cabinet made pane mabhedhi oso standard wati apa tisitaura zvekuti techivabhadhara ivo vakuti no aiwa ndezvekuvadhomotsa tichisvika mavara vanhu vavangoona kutoti ava vanhu vasiyana nevanhu vatinavo panapa vasiyana nevanhu vatinavo panapa ukona ubva wasvika ubva watenga kana 3 maplastic ubva wati 1 2 3 chipavo wasarwa ne1 maplastic ejob ubva wasarwa ne1 ubva wapa vanhu 1 kuti imirenye 1 kuona manje ubatenga bhodhoro rebrongo wangomwa kavharo kadiki ubva wati oi saka unobva watopiwa punani basi iwe yekupinda nayo nevanhu attraction vazvarudya mari kuona manje next time ukauya unyange usina dola iwoga never haramboziva kuti hauna kana sendi saka nini kuti ndine mari but minox zvinokwanirana zvinokwanira nokwana yangu yenyu inokwana nokwana zvamunoda yenyu no punani hamusi kuzvifambira mabla kana kuti hamusi kuzvisunga musoro pane magodzva ngevafanaa ndimi wacho vanofanira kutamba gumgum everyday gumgum inini uda kuti nditambe guku ndonakisa godzva iwo udati godzva rite nani godzva pamipanyepo zvinonzi tiza asi godzva doti harisisongere munhu godzva igodzva chamwariinobuda nekwasera kese fakasoneramuka godzva asa uchinzwa zvichisiyana zvimwe harina zvinosemesa chii zvimwe zvinonzi mwanonzi matosi rimwe rinonzi noko dzimwe inoko saka kutosiyana ikovo zvinotoratidza kuti zvimwe zvacho mazuva ari kutaura right ichaiwo chaiwo anosenzeswa but godzva vaikana tichiti godzva vajesei ngurauti west nai tikutaura nyaya dzedu dzepunani vakukanganisa unotsika godzva mari yakutanga kutaura tsvinegido yatinonhonga tichikando unobata godzva remhuka kadi basa remunhu akasi unobatako remunhu hatibata aiwa remhuka harisi ningi harisi godzva gogodzva famba pako uri munhu Are munhu riri too soft guy. Are munhu riri too soft. Plus riri soft.
haiti text manje rine risistorina smell yacho inotisavhera chino inopedza chikafu chese mudumbu inozongorasa bed smell yacho inotisavhera anje regire munhu joka rinoita sheunze soka ngori gumba so rikati nya tarise katuka chataitawo nyaya yedu iri bhobo taurawo nyaya yako vatipurisa maaitsi nyaya yegodzva itori serious nyaya ngasiye munhu achitsika godzva wakatarisa nekuti kutaura nyaya yekunani Shakuru Amaru. akatadza kunyazoziva now unozvibelieve on the blast hanzi ndakapedzera kukanga iye akapedzera kukanga 2012 kurani 2012 not even earlier saka wada kumutodzora 2011 2 years ago 2 years ago inogona kuita 2011 futika tiri muna january kaisi gore rinori ratori rimwe rinori takutokaunda 2013 achada kuona chinhu ichocho chakanyanyonyangara koenda takatizwa neshumo chakatizwa neshumo asi tirizverera anjekaratidzwa narwamarani hamudi kuchiona hazvedu zvinofaya iyo ndo usina basa one nyaya taura nyaya zvakazofaya last minute haisi last minute if that baboon means the branch iwo watorara kutarotora hazvina kufaya iwe wanodhakwa masikatokarari hakuziva nyaya ndakazviona zvakafaya hatina kuzoona asi last minute ukanzi wanawo iyoyo wanawo unofunga kuti lifetime inguva diki diki inosvika anokudza ega saka iwo aukia karudije hanzi chi chakaitika haina kubleya sure iri kuzviona hey haina how many rounds 3 hey saka unogira wafana aiwa masembo wacho wakaramba nawo bvunza kanga ato abuse kudhara akapwanyikira mumwe adati umwe kani ndikutora kandakawanda ndikako kacho upiwa nemurungu tikati waita usati wasitraya ikako kacho ikako ndichato I'm yet to explain ndizopiwa he's yet to explain kuti zvinosenza sei wakatopinda mumatrials zvakaita kasi ndakanhonga chazokumbira undopiwa aiwa ngatitogiriwa nguva dzinosiyana vamwe dzenyu ndezvine nini dzangu dzandichakumbira aiwa kaisibeta kugara uinako aiwa kaunokumbira kuti ungoti kati gawa inini manje uri kuona kuti kunacho ndokwana ndapresha tatoda ndotorera mwana vanongedoni zvita vasikunyazondinzwisisa vasina complain ndopinda chiya chinoda kunatsounova aiomesera neziro zekutani snekaro snekari kumbira bhosi chi matembrisha ari kunyimwa
apa Usher pari kunzibabva kubeurwa chi paritoziya tomirira 1 hour asindakare manje ka haasizogona kutaura namadzi anenge achidawedza ndichokonya kuti taura apa Sinhi ari kuringita mainjiniya yemasini kana kumupa kahesinlosi zvodii mwari ini manje ndida kutomanyubva kuti utsvage chimoko iwe Sinhi 1 tangotsvaga ndotengesera Sinhi karo saka wasara nimangani asani ndatombosenzesa ndingoita losi zi ngava mutaurire zvirikuitina zvega kuti masina anogara ari paoma kamunaka mukasiyana inakwa funiro tokarunga tundu kwavo ugara saka akari kuzoita sei akari kuzogarisa muhomwe inini hasani ndatombopinda madhiri gore rino rese aiwa kakapekwa chaizvo vanofana kuita casing vanofana kuita casing imwe ine kapumbu yekuti kanogara hakana ngosimba handina andikusikanodzana kari mufokazi aiwa ndine kangwari advanced kanogara natumira message kuti vachinje package vakapeke nice saka twawasara nhasi kuti vakawanda sei hausi kupindira mufudzi ite 7 aitaura ndisandavhuna ningirikine bhodhiro razvo ibox iri box inzwa aiwa box inogona ta 6 ka atotsinye mudharaunda ari kwavapfana achina madhara azokutsara ndo zvichazvipedzira zaiti ndichakutsara nairaza inini ndikutaura kuti hasani ndapinda mugore ra2040 ivo vada kungoramba vachinakira king of punani hasati azvino wanga uchitaura kuti ndakarova 6 unoita 6 zviri natural wakazoona ndokuuraya mshini ndokuuraya mabasa kutaura nezvechii 6 chii rini wacho last year unohairwakanga iwe unoona mwakapangwa akatukia anodhirena ugoma zvakanzi wakakanwa yakaramba iri heavy unonwa mvura yakawanda mowota saka iwo haza utori safe because wagara unonwa mowota plus unonwa embhodhoro futi kasadhibe handi unotenga yako paningi pazuva apo you're coughing why flu and I'm coughing and I've got flu. Just eat masoya nguru. And the flu, at the same time. aiwa chikosoro neflu zvopa Solution yekuita sei toti when do you last see me? Doctor hafana urwara unozviita. I'm asking madman. I don't asking I'm asking the cameraman, not the other guys. Because I'm coughing for sure. I've got flu and coughing at the same time. you want a cough syrup kuti udhakwe No, not to kurapa kuti ndirapwe kuti yekudhakwa yekurapa yekumwa yese ndo yekudhakwa but prescription inokuhila. ini yangu ndeiprescription kazvinonetsa unayo cough syrup inini ndakambombo Asking for that one. ona iningi yacho ndo yakasara yacho I just kavaro madman. Just hapana zvaunonzwa it cleans. inorapa kana ndinomwa tablespoon uyu haano tablespoon uyu haana kunwa tablespoon yakanwa half bhodhoro saka ndakabva ndangomupanyira ndaitesta kamadman. saka chiripi chakadaro paangoisiya ndobakweni ndakazokosora iwe uchakosora nguva iwe ndewaikosora kakosora saa kune tb kuno kushamai airapwe nezvo zvimati
Atokungura pandakati gaga. Aya but unombodzorowo mapesi ndozo. Pandakasvika pahalf pipe ndakatokungura because zvinhu zvavo zviri muadvanced kufura zvinhu zvinenge zviri kunoku. Chida zviri kuti kukosora chireka Within 10 minutes I was in my inner levels, higher levels. Ndakutofila kuti my levels atochinja right now. Saka wakanira kudhakwa akaona unira kupona. That time, at that time, guy, it was for leisure, for play. Secretary. Because the 20 year old doing no one with. Yeah? Within 10 minutes. I was within 10 minutes. I just smoked two blows, chet. After I drink that syrup. I was feeling right now. Within 10 minutes. But you need to check his mobile man because I can one of our sticker. Amaya. Now the sticker man. The donza. Simadonza. Try chimbo not kana musi wachiona atapesera takupuko that day. Men of Chukota Pesra that 2 futi musi wachionewo. Alright, iri bondo kama atizobata kaenda uchitungwize. Tira takara amene kwachakazozopesa 2 futi. turbulence. What turbulence? Exactly, what turbulence akweti. Saka mungati mupepe munhu anga kadhakwere makweti complex. Ininde kanti ndechinzwa ma feelings inside my body. Nakirwa Ngona man. Ine chinakirwa Nyeregezwa Wese kwese. Wanda zvakuma takuchecks. Timobisa kama shedzi timbobona maziso. Maziso? Maziso just white. Ndapazuva katinyatsokuona. Boza nafana kunyatsokugrida. Vanonazoona. Ipeka yenyu maziso. Yeah, bo. But nyaya yako yekusakanga nyatsovataura vachikuona uri kuzuva iko. And magazine, chipo magazine plus kuti magazine zvinoreva chizvo. Kumaka zvafana zvinoita anonzani. Zvinofana zvaanzani zvinoita John Terry anorwera bhora kumberi. Andinyanya, I'm not used. Anditori nguva dzangu dzakawanda andiwanzokudziisa. Saka inini wanditi king of punani a while ago. Saka inini ndomaka zvinhu. You are king. Saka ndomaka. Auregerere. That's true, madman. That's true. I'm not sissy. I'm regular. Sadaro, unozvaro ndirambisa nemabhebha angu. Man, they should have known you by now. Know what? The Punani King. You. They should have known you by now. You Rastaman. They should have known you by now. Oh. Asingazia asibebra. Mabeba akwamfana ozvisi. Because susu mabeba antoziva kuti amarasta ndakadhakwa. Bona ndatizvirambi ndakadhakwa. Mira Junedi ndimbokubvunza. This guy akunditi amepunani king. Mira paside pa Junedi usatize. Hanzi amepunani king. Nobvumelana nazvo. Mira apa. Aiwa, azvizwa hapana mutonga kana chikana pambochera na phone nangosvikotaura aiwa unogogodza. Asingazviketwa asvikete gogodza musoro kunge gumgum. Yeah, that's what he did. Punani Gagan. Yeah, gumgum gagan. Apa muri kutitengesa mukuziya. You are a pum gumgum gagan. Gumgum gagan. Aiwa siraidza maita. Siraiterezvi rasi. Ansimbi dzinofana kungenga. But why tora nyenze. These are true stories. Unopanishwa naMwari wakudenga. These are true stories. These are true stories. Bona man. Was in any
ndataurawo chokwadi changu kuti 2011 but chandoziva ndechekuti kune vasingamire every day kana kuti every week but 2049 sandapinda kana musati mapinda, that's true. But saka unozvibvuma izvo team makwikwi, you are team makwikwi. Saka unozvibvuma izvo ndamboramba futi pekutanga because ndozoti muri makwikwi aringachiitika makwikwi, saka ndozoti zvinhu zvese zvitoshanda futi team makwikwi. Continuity. Makapedzera gogodza ri. Gogodzi ndichazi ativunzike zvese mti. Live. Toka takatotsamira. Gogodzi is live. Uyane ma hours. Plus. Aiwa, that's live. Was my doctors akataura kuti kagogodza kana ana yako chura zviri. Paraza kuti hasha. Unoreruka hasha dzinodza kupera. But uyakapedzera 2011 uyu plus. But ashandi. Apa mwana ngopona nesa. Wai pakasona ine hasha akapedzera kugogodza But chikandina, but ashandi. Aiwa ukasvika jairo ugara uchigogodza Kana bad language nemunhu. kana usvika jairo ugara uchigogodza kwahazvi. Hapana nena ndiro yechamba nditi. Ndikachishaya handina problem kuza ndiro. Saka yaatozvogogodza saka chiyagogodzinga hana problem haiti hasha. Yakutogutsirira musoro ngegungu. That's true. That's true. Kopakaso. Vision rechokwadi. Kopakaso. ndosaka ane hasha dzakawanda Ane hasha dzakawanda pakasona ngakajaira but zvinezvi manje ndiye munhu wekuti ane makore yeyu ane makore Mr. Parkerson ane makore Ani makore. ane makore papatizwa pakangomhuri payakaenda ana uzomugogodza wakagogodza madziro wagogodza madziro ukachema wega urimo ndoinototi musazotora futi zvinhu zvekuti zvinenge zvakatovhuri zvakarasa muswe pane zvinenge zvakarasa muswe kana zvekuti vamwe vanhu vanotosviti zvimabhini mumwe munhu anenge achitochikudza But uyu akanyanya kudza Zion still. appearance ndoinenge Akudza ku Zion. Wakuziya ku Zion? Blazo. anyanya kudza kuZion magosto anopfura nemumagosto kachena uhorosero Koko kwazo. uhorosero kwazvinohodwa apa asingagogodzi apa asingagogodzi unondembera muzayani ungachayesi disadvantage kutadza kusenzesa advantage maadvantage you've got so many advantages but you can't use any one advantage ndakarelaxa Chipaisa kapu pasi wotaura nyaya yako. aiwa kapu inofanira kubatsirana nekunwa chombrodini uswiro chikomentere boda rapfuura parodha nongochitorangarira maheydays kuti maheydays ndaizviona zvinhu zviri pasaidi pangu zvinhu zvekutsika negumbo maheydays rangariro dzodzodzo ndangariro idzodzodzo vanwa makesta nasi ini modzi ndorova papa but ndikadzirova modzi dzacho hapana nombozviona kuti ndadzirova hapana nombozviona kuti ndadzirova because I don't change anything handimakisi handitese Ngona ada kutiza nyaya yake Kusakanga. Ada kupersonalize nyaya. exactly akuendesa nyaya kune dzimwe nyaya kuona mani ngauye kuno kune vamwe Ndoko kune vamwe utore nyaya yavo. Kune vamwe. saka chaartificial ane ngura munhu anga ajaira artificial beans unochira artificial iyo wakamboona wanga wajaira singanese saka iwewo chinhu chatonyamuka kunyange uri wega
wangogaya sotakomana picha yamaitadiwa mumba waiona so komana munari nomao saka akapindura mapicha ese chema mbaka zvinyaradza ega akakusvika rara agomuka futi akajaira angari munhu ari used saka manje right now is not used daily. He's mostly abused. Exactly. Abused by the picture. By the pictures. He's been tortured. That's what this guy does. Okay. Oh, satonwa bororo saka computer ichiri kuloda. Ai kuloda computer ichiri kuloda. Ishasvika pakuti 100%. Mapicture film akavhura inonzi album. Album. Album manchima. Aiwa, handishore zvori kutaura izvi zvinoona kunge zvichitomboitika. Because handingatize reality. Because iwo handiti uri mudhokita unorida chenge nezuro mwana muteresero engada kukuchemedza. Foni yako haina kanitore mapicha saka ungori mapicha chaiyo bepa aya. Maphotos, masnaps. Yo, the snaps. Uda oramba. Masnapi. Eh. Anonzi mapikicha. Eh? Chenjera ukinga skadi yangu. Wakuseke. Saka masnaps ako jata sini. I'll bend them. Why? Just for the sake of peace of words. Do you know don't tell me to Kandura zvese mwana zvese namai vacho wakupisa zvese kandi ngori kutopisa mamwe mapicha ane mwana uchipisa manje akaunda chari kuzayanika manje unatora sei manje tok nduzi yese unatora nayo ari kuzaya tapindiko kuzaya manje kwakuendeke akubvutike picha frame yevanhu unozosvika sei basi unosvika zvine skiri kani iwe ukenda skiri yacho Yo, mami skwanatsano skili yako ndeifa. Daiso, uvangu daiso. Umirwa budget yokabva uchimhanya kumabhaji. Chabhindi anga aripo, chabhindi. Budget yokabva uchimhanya mafurasi. Aiwa. Zion kwake unokandwa pasi ukakuita eni mselenyasi kwake uri kuZion. Mbopedza zvefoni kana ukanganwa mukapu. Nasa nambono. Same msukuru wangu aiwa. Aita mnyama. Abatwa. Same msukuru wangu aende. Makido. Chimbo mira ka pasai para sta nimbo bunza. Ndikubvunza bunza aiwa mira ka yakutopera bati. Mira apasai para sta. Ana rasta ndine ndakapedzera kukanga 2 years ago. Mira kani ukaenda kubvaruke chi ayo yakutopera kabhatiri unozadiwa nemimi muri verify rasta ari right akapedzera kukanga 2 years ago ari right but you want to know more ini kana ndikaita more nditori more safe because kazhinji kacho nezvimapirizi zvemuri kabira zvezveka kanya nyoro imwe kunyeba kuti mupfeka ndande kunyeba third round unotobvisa chete ndande otati bari saka amene isisi chamuna nemtiri famba ina famba ina eza chakrarisa kukweza mabaranzi shamwari iwe uchibikira mwana ari mukirasi but nozati edza ichauraya chauraya ongoinura mapirizi enda uzuwa nyatsobuda
fambirana nenguva iwo ukatoita undoita hofori Enda kuchitsagisa. aida nobuda akutera takuita kwangu Kana da unyatsobuda akutera. nobuda akutera ita idzi Tengo kabira oni. Nokutika. ndosimba needzi unenge uchirapa handie kutopa chinyama ndozounenge uchizwa neshamwari yako iyi Cha, kwa vana vasi kufita. Muna muZimbabwe jemu. zimbabwe Tikudana zvinhu zvokupi. Vanhu vari kufita huku dzavo nematebhizha AIDS. aiwa izvozvo Hausati wambozvinzwa. zvinozikana Saka. asi manje Saka uri kutorova, uri kutokabira. Eh? wazvitesti kunge huku kamwari kune vanhu vakawanda vari pachirwere paipai vari kuarura mapirisi ekuti akasaita tsitsi dzekukudza ega haufa wakazvia vanhu vanenge vari fiti kupfuura vanhu vari fiti chimbomutsa mfano wenyugozi wamurwere ari fiti kupfuura munhu ari fiti aiwa kadhirike kuti ndononzi tanzi tofana kuenda tese Saka uti idhiri, uta AIDS idhiri. ndo zvemuri kuti iwe ndonoitsvaga kutaurira kuti ukanzwa kuti waita munyama wasangana nazvo mhanya kunorapwa hazvaufa unogona kutokuoni zvimwe zvinhu ukaiaidawo ameno zvako kana kuti ukada unonzi wakaroiwa Wenda maposero wene. Cha, chimboisa kapu pasi. Tinoponera. kaunda chepavhireji Briggs chimboendesa masese. Cha. Siri busy uri kuramba uyi. Eh? wakupengerewo Handisi kupenga. Ndiri busy ono ndikukuita interview. Iwo wakutiza nyaya yako iwewe. vanhu vako vari kundibvunza tunyaya twadhako Bata kwekapi yacho usina chunasi. saka pakasoni mukadzi wako Enda nomira paside pemface wako. akabhebhika yakari pachikudu pedhabho kanjalo Muratidze kamukadzi kake. mukadzi wako Akakabhebhika aka. Kamurungu. Unyenga varungu ke. Every day unobonako. Baba Pichi. I think Unotibata tungani twarungu pazuva kuti twarungu. msikana wangu msiya Twari twarungu twakafanana. Ndopfeka mared bareta every day. Kamilitary murungu. akane chino mana kwadotswa makamwe akachera Pokoma pala. Mira paside pa Parkerson. Hazina Parkerson edziko rai. Usatizeka. Chichukura. inouraya vanhu vasingarapwa Apa vanhu vanoda kupomedzera uroyi because abatwa idzi. unofanira kuramba uchikanga uchiririsa imweni ichibuda ndakanzi Unobuda mbunduru. Topfuura Parkerson asino. ukabaywa maziso tiri mugomba rinoita serinovepa
mana mabumbiro nairo nechikara chikara wakadai so Parkerson urisoba sike so urisobere wakadhakwa mamukashe inini ndiripo chakakugomba ka dagombototo Mr. Snake end up outside the chicken station. Aiwa hatina basa kumwe wako uyu akapedzera kukanga mukadzi wake paakaenda saka ndo problem yedu da kuona tingaite sei mukadzi ari kuzayani that's why hasha dzaanokuitira dzokuti muchida moto obatsika moto zviri kubva ipapapa havi ane havi yamuhuro kutange nigresi ndapedzera kudzipa kavi pedzera adzipwa saite tekiteki nekamurungu ako seya nekamurungu ako umonotsvaga mabhebhi momutsvagira but hanzi ndikutya kufane idzi kuda chikariksi rere rine matsingatsinga repineapple rere tinotenga kavavo pasevhasi unonirira pineapple uchita sei chiblast otherwise handisi mutone plan yemuri kutoplan pavantu yawilling kunditengera nekundibhadhara zvisina nezvi nhasi chimboite ngatingotanga karadza kuti murima really need people chakandibomba chikara ndafozha fodya utsvage mabhizi naona mistikoka saturise energy yepumpu manje kambobhemaka fodya ari kusungisa kakupa vanhu muri kupi ada kuti munhu ablay hatisungwe manje handisati ndakwira zvako ndafonera kaanzesvika what goes around kauri kuti ukange ya zvese hausi kugona kumanyuva I always give you ina chauere asi kanda kuigira ukaya zvivanhu zvacho ndounenge wada zvitsona pepe ndakamupa chibasa ndakuchiti enda mugosto akukwata kutange mbudzi yakaiswa tambo iye gonzo misiku akutange mbudzi misiku iri kudhonzwa netambo arasha futi zvakaipa akana bhinzi kamukonze braza kakaramba tashi manje kusaidi kwangu tashi yakatobva yangoramba 2 minutes 2 seconds kutiisa mapicture amaitadiwa mumba sanyanisa picture amaitadiwa bautarisa zviri panzi wakasvika chinyama sakanomimirira kudheni kwaParkerson chemwari kakabira kakwaikwanditika kuti taka ndatara natichakuyanfanangorida kuti mfanopanoda kuti komowaro vechi eka saka ndakatadza ichi awagona but manje kataipi yacho manje saka ufunga kuti uchaona Rihanna achiuya achifamba kunyange hove iri kubva mumvura wagaiwaga ndisingaiti sakafunza kuti uchaona Rihanna achibuda achifamba azviitike its next to impossible kustoka kuzayani abvati gugugugu ubvanzi nabatana nashe kudani saka makido watiza nyaya yekangi vanzi muda tinotesa mubheni make vanzi batediwa mudiwa ndiziana but zvitori bhoa unozati amaitadiwa wakazvinzwa izvika vanotodzoka kubva kuzayani
Hausubata tundu wakaipa. Plus ndagara ndisingabate-bate. Unoziva kuti kubata-bata chinhu chakashata. Aiwa, waibata wakadzi wevanhu muna second mani ndakaniwo. Mapura blajeza pamai manje. Mapura mai manje blajeza. Taitangoitanga varipo. Ne hunhu hwakanaka ndiri munhu I'm a changed man, you know. Kana munhu wakunamata. Kana munhu wamunhu waMwari. Imamuzive. Aiwa kumboendereko imini ndakatadzotidare hamekare bakudadare matinza zvasidi kubvirwa tsitsi tofana kublaswa unoita kunge madhako anekera ngomo mafu vatienda tirisi yekano tiriwe ruba bobo abo kawa kapesika papaseja vai ndokashaya kuti komura ari kuita Ndiani kwe? tsano auri ndikaroitira kongresi ndokona muenda pakasika Enda naye Parkerson. Parkerson zvinoda permission yake ngokuti pamwe haachadi Haachadi achiita pamadziro. Anakaburira akaboora madziro. anoona kuti achidawo zvimwe zvinyowani iye ndiye anoziva zvakaitwa kuti vanga vari isati saka tinogona ndoigira munhu waasiri kuda akazochema nesu Saka hauchadi. muda kuti muite kana semafanzi angu because maratidza kuti muri mafanzi angu munoda you are very concerned neni Tiri concerned nekuti hausi kukanga, hatisi kufariri. Hamundifariri. Tikufarira chicha wakaita. kundwana sabhuku vhara izipa Wataura kana akumbuke bozi vari kunama vana hasha avakuenda vanoteera handiri kona kutosvika patange bhokiseni panapa chibozi kuti takabatana nyaya yese toidzora kwauri usati watanga chibozi tese tichabvumira noti ndiwe Kule. Hanzi nemfana hanzi makunzi sabhuku vhara izipa. anopenga fast active usangosmaira Haasi kukanga that's why. Impana. ona zvendikutsona nematsagana kule matsagana aya anondijairira hauzoaradza type yangu chaichaiyo ndosofta kuyo kuda kuita nyaya yakonisa ndei nguva neclax unozokanganwa kuningira unokanga wadhakwa taura una nzero auna nzero nzero ndi brain hanzi kanking yoda pasina kudhakwa ndinasoziya zvauri kuti Kana mukadzi chaicho abika mustovu achikanga chaicho. mushini wakaloka unosvikobata papi wakaruwa neclax Hanzi kurova neclax system. haiwa ndotokangwa nechimoko chacho vamwe akasiya agadzirwa mfezi zvinogona kuita zvimoko hazisiraiti nogona kusiya vagadzirwa kuti simirisambonya hatisi kuziva kuti haasi kutsvaga here zviri kuramba here kuti haasi kuda here vamwe wakaloka Ndisiro pachaja. Ibopo izam. kawani Daddy. Taura itinzwe daddy. 1+1 Yeah. Should you say? a full size Mukona se? ngumbozotsvaga masaizi Koma bebe. Miraitedzi. Koma bebe. yeah it's 5 weeks 5 weeks. yeah Can you control yourself? yeah Never excel. yeah 4 yeah Andika. Muruma ina update. yeah it says Bo.